kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakoments ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433. Tokupirwa vafana matitiro vachipireo vakasununguka tiimbireiwo.
Tinotenda regai titende muimbi ari kuimba achiparidza zvakare achinyaradza. Panguva ino hama dzangu regai ndikukwazisei mose muzita raJesu nchiti haleluya. Regai nditaure panguva ino. Ini ndinonzi Mr. Ndlovu, ndakamirira Old Mutual. Old Mutual iri kuchema nehama zvakanyanyisa, uyezve Old Mutual haina kutanga kuchema nemhuri iyoyi pazuva ranhasi. Tine rwendo rwatafamba tese kubvira pakashayika baba. Tine hama dzashayika pakati pese apa Old Mutual ichishanda nefamily iyoyi. Saka izvozvo zvinoratidza kuti ukama hwatinahwo isusu Old Mutual nemhuri huri kufamba zvakanaka, uyezve tinotarisira kuti hama dzamuchafamba nadzo, madrivers edu atichakupai, vachafamba nemi zvakanaka. Saka panguva ino regai ndiremekedza hama dzose dziri mukati menzvimbo ino ndichiti nematambudziko, Mwari werugare, Mwari wenyasha anonyaradza ngaakunyaradzei mose. Isusu seOld Mutual tiripo pano kuchema nemi, kufamba nemi, kukupai service inoita kuti hama dzirerukirwe. Toda kumhanyisana nenguva dzedu. Tine mafundisi edu ari panapa. Ndichakumbira mafundisi kana varipo pakati pedu vauye vagare nechekunoku pana mafundisi angu panapa vekuZNA. Mafundisi ese tinovakumbira vauye kunoku nekuti vachange vachicoordinatana ipapa ndichavasiyira basa irori. Panguva ino hama dzangu ndine mashoko mashoma andinoda kuti nditaure, asi basa ndicharisiyira kuna Chaplain General weZNA Chabata. Ndo vachatishumira munguva pfupi. Tine nguva 11 o'clock dzatinofanira kuti tibate kumba. Saka ndisati ndavapa mukana iyoyo, ndina ma-announcements andichazotaura musure mekunge ndambotaura mazwi mashoma. Regai nditaure ndichiti inini shoko raMwari rinotaura richiti wese akazvarwa nemukadzi ana mazuva mashoma akazara nekutambudzika. Asi ndoda kutenda kuti gogo vakaitirwa nyasha, vakararama. Saka panguva ino ngatimbopai Mwari chipo chokutenda kuti Mwari makaita henyu, nekuti ruva irori makaripa time yakareba. Kune mamwe maruva ane lifespan shoma, mamwe maruva anorarama nguva yakarebesa. Saka ndiroda kungotora panguva ino ndichiti gogo rakanga riri ruva rakanaka, rakapuwa nguva yakareba yokurarama. Asi shoko rinongozopedzisira richitaura richiti rinongozosvava. Kunyange rikararama, rikabluma, rikaita zvakanaka sei, asi kusvava kuchauya. Saka muimbi akaimba akati munhu anozvarwa anokura, asi kufa kuchauya. Shoko richizadzisa richiti vese vakanditarisa pano vanoziva kuti vachafa. Haleluya. Saka panguva ino ngatisimbiswei, nekuti Mwari ndo vane kunyaradza kwese. Kunyange tikataurirana zvatinotaurana, kunyange ndikauya ndikabata maoko, kunyange ndikauya nechema, pane time yekuti even mari yaunopuwa nemunhu haisviki pakukunyaradza. Haleluya. Even ndikauya ndikakupa chinhu cheluxury chakaita sei, ndikaedza kukuvaraidza, pane time yekuti kunyange zvikataurwa zvinosekesa sei, munhu haaseki. Haleluya. Zvinoreva kuti iyoyo nguva inoda Jehovha. Umwe akandiudza akanditi, munhu kana nguva yake yekufara iripo anoteerera beat yemusic, asi kana kusuwa kuripo akabatikana anoteerera zvinotaurwa nemusic. Haleluya. Saka Mwari wenyasha ngave nesu. Saka ndichaisa ma-announcements mashoma mushure mekunge Chaplain General vatishumira. Regai ndivasiyire nguva panguva ino. Ndinokusirai mukana Chaplain General. Tinotenda Mwari zvikuru mangwanana ano muzita raJesu. Amen. Haleluya. Titenderei ndiremekedze isusu kuchiuto tiri mhuri. Amai vemunhu wani ndimai vearmy yese, ndimai vedefense yese. Isusu kuchiuto mwana we-one member yedefense, mwana wemunhu wese. Isusu kuchiuto husband or spouse ye-one member. Any spouse ye-one member kuchiuto.
imhuri yedefense yese. Ndosaka muchitiona tiri pano. Vamwe mungati masoja anotsvakei. Mai vanga vari mai vedu tese. Vanga vasiri mai va the late national hero chete. Vanga vari mai vedu tese. That's why even my former retired senior chaplain general Colonel Nyakudya is here. We were talking. Mfundisi ndo zvatiwira kuno ndichiti no. Ine handipo mungatibatirawo fanai kudai. Chikonzero nei tiri mhuri takadzidziswa kuchemana. Ndo saka mangwanani ano aya ndisati ndataura mazwi maviri andingada kutaura. Mudzimai wa Commander Zimbabwe National Army Amai Tafumanei vari pano. Mai Commander Zetenei vari pakati pedu. Mrs. Tafumanei vari kukutanga pa second row ko vari pa next na mai Dziwema ndipo mudzimai wa Commander Zimbabwe National Army. Mama turango kugamuchira inokuva pakati pedu muzita raJesu. Amen. Mudzimai wa Chief of Staff wa Major General Monda vari pakati pedu mai Monda. Vamunoona vari pokutanga. Chikonzero nei, we are a family in the defense forces. Mudzimai wangu uri pano. Mai mfundisi chabata. Vari pa next na mai Monda avo. Chikonzero nei, we are a family. Hallelujah. Mukatarisa paroyoyo pane madzimai ama general officers, pana Colonel Gurure, panzapo, I don't want to single out by names now because vakawanda. Ndiri kuona madzimai ema general officers variko. Ana mai Chakauya wandiri kuona, ana mai Gwekwerere, just to mention but a few. Ndiri kuti chi, we are a family. Amai vedu vari kutitungamirira mai Commander. Vakaenda kumba nezuro makaona mudzimai wa Commander Defense Forces, mai General Matatu. Taiva nawo kumba. Why? We are a family. Vana mama mese chingonditenderai Amai Tafumanei nditendere ngoti vana mama mese ndogamuchirai because vamwe venyu vari panze handisikuona ndangona social manena vana mai Sabato varipo saka ngonditenda nditi all protocols observed amai ndinokuremekedzai nokuva kwenyu pano. Nditenderei ndapuwa 4 minutes okutaura but chinditenderai ndingoverenga ndima imwe chete ndotaura wokoma minutes maviri ndokumbira Colonel Nyakudya vonamata tikwanise kubata program yedu. Ndataura kuna Psalms 89 verse 48. Shoko raMwari rinoti, what a man is he that shall live and not see death. Rechishona roti munhu ndoupiko angararama akasavona kufa. Mubvunzo. Asi mukanditendera deta inzi ndaitese tite row by row. Hakuna anorarama akasavona kufa. Unogona kuona rufu in twofold. Unoruonera pane vamwe. Vamwe vozoruonerawo pauri. Saka hakuna anorarama akasavona kufa. Saka chinotora munhu inguva yaMwari. Amai vakarwara. But waimbova pepa nemubatsiri wake vari panavo. Akatotungamira, now we are calling him a national hero. Chikonzero nei, inguva yaMwari. Amen. Saka vana baba nana mai kumuri. Yokwashava kunoberekwa mai vangu. Vana Vhuramavi, vana sekuru, inguva yaMwari. Zvavari ava. Nhasi tese ndo zvatichava. Zvatirizi ndo zvavaiva. But zvavaveri tese ndo zvatichava. Mukukwana kwenguva nokorera kwehwamanda yaMwari tadaidzwa kumusha. Saka ngatigadzirirei vadikani vangu. Nyaya haisi yokusimba. Inyaya yenguva. Nyaya haisi yekurwara. Inyaya yenguva. What a man is he that shall live and not see death. Mindiro inoti hakuna anorarama akasavona kufa. Saka ngatigadzirirei kuti kana nguva yakwana patinoenda kumusha. Tese even pauchabva panapa ingoziva kuti zvaurizi ndo zvaiva amai. But zvavaveri ndo zvatichava tese. Saka kudadirana, kudini, kufinyamirana, kudini, kupedza nguva. Let us love one another. Let us respect one another. Let us support one another. Togadzirira
kumusha. Kune kumusha kunoenda wadikani vangu. Denga ririko revanonamata Mwari. Gehena ririko revasingadi Mwari. Muchachema nebhesi gehena ratungidzwa uko. Umwe munhu akambondibvunza zvikanzi komufundisi, nekuda kwenyu Mwari ukoko zvino kana mukanwana denga risiko, ndikati hapana chandinomboluza kana because ndakararama zvakanaka. Ndikati ko iwewe ukazondowana ririko. Zonzi mfundisi, ndoda kugashira Kristu. Mubvunzo wenyu wandiremera. Ndikati ndiwo watanga kundibvunza wani. Kuti ina tacho kulasikirwa nacho, ndararama zvangu zvakanaka. Ndarara zvangu. Ako chinondinetsa chii? Ndikati ko iwewe manje zvikapidukuka kudai. What a man is he that shall live and not see death. Hakuna vana baba nana mai. Mwari vatibatsire. Tora Kristu ave mambo naye. Bhaibheri rinotaura richiti tinaye muperekedzi wedu, iye anogona kutitungamirira nyangwe nomuhwiro. Ndiani? Ndi Kristu. Tora Kristu ave mambo naishe woupenyu hwako. Pasi pauri kutsika pa, usapatsika rafu. Mangwana ndo denga rako. This is your roof. Saka famba zvakanaka. Musatarisa pasi zvenyu, tarisai kwandiri. Indaka kutarisai wani. Mwari vatitire zvakanaka. What a man is he that shall live and not see death. Hakuna anorarama akasaona kufa. Saka chii ngatigadzirirei kune kumusha kunoenda. Mafesi enyu ese akafita body films vasati mamboona. Asi inguva yaMwari. Fear the Lord and do good. Kana zvichigwadza Bible roti gara, kana zvichibvira zvakarugare navanhu vose. Mfundisi nyakudya baba wangu tinamatirei. Tinamate. Kunemi vokunzwa munyengetero. Kunemi vokupindura. Kunemi vokupindira. Toda kutendai nokuda kweshoko renyu ratanzwa pazuva ranhasi rokunyaradzwa. Richitigadzirirawo zvekare kuti mweni anonzi rufu kunyange azouya tiwanikwe isu takagadzirira nokukuvhurirai mwoyo yedu, takakugamuchirai saishe nomuponesi wedu. Toda kukutendai nokuda kwoupenyu hwashava hwagogodzi wema, hwavakararama vakafamba vakakwidza vakadzika, vasingakusiyei vasingakurasei. Nhasi uno mavadaidza kumusha, vachiri kurwara takanamata, takadana, takakumbira kuti varapwe, kuti vaponeswe. Asi nekuda kwechikonzero chokuti muganhu wavo wakanga wakwana, mavadaidza nhasi vauya kumusha. Takuda kuisa programu yose mumaoko menyu, kutanga nebody viewing yatichaita, nezvichaitwa kumba, nokubatwa musana wenzira vachienda kumusha. Chimwe nechimwe ngachiitwe nenzira nemutoo nenguva. Zvose zvichibatirana kuunzira kunyaradzwa kwedu isu tose tarasikirwa. Takutendai baba wangu naishe wangu kuti imi munospecialize kunzwa munyengetero yedu, munospecializewo zvekare kuipindura. Matotinzwa, matotiitira. Takunamatai nokutendai muzita renyu Baba nairo remwanakomana neremweya mutsvene tose titi amen. Haleluya. Regai titende mafundisi vatishumira panguva ino. Mafundisi angu tinogara tichisangana nguva zhinji. Saka ndinogara ndichitaura kuti pese pavanonamata, pese pavanoshumira, iva nechimwe chinhu chinojigarika mauri. Haungashayiwo kana chimwe chete chawabata, nekuti kana ndiri seni ndabata chinhu chinonzi nguva. Akagadzira nguva ndeumwe. Isusu tiri kumhanyisana nayo, asi hatisiri isu takaigadzira. Kana bhazi rikanzi rinopfuura na 7 o'clock, it's either uri pabus stop kana kuti haupo. Iro rinouya na 7 o'clock rikaenda. Haleluya. Saka pakushumira kwese kwaitwa, ndabata chinhu chinonzi nguva.
nguva yako iri kufamba, hama yangu. Hazvinei nekuti uri kuita zvakanaka kana kuti uri kuita sei, ichasvika chete. Kunonoka hakusi kurega. Haleluya. Saka regai titende panguva ino. Ndine ma-announcements andinawo. Tina driver wedu weHesi anonzi Miss Gavaza ari panapa. Miss Gavaza sanganai navabereki. Tinotenda. Last time makamboenda na driver anonzi Sitole. Unfortunately pane zvaitika, pane mamwe duties anenge achitenderera musystem. Saka pari zvino muri kuenda na driver anonzi Chinake, Mr. Chinake, ndova muchafamba navo. Saka muchavaona ndova vachange vachidriver bus. Saka motikari yedu iHesi inokwanisa kupinda hama 3 pari zvino, asi kana takuenda kumusha hatikwanisi kuenda nePilato, tichazoenda neGD6, ndo inopinda materenzi ese. Saka ichazenge yakuda munhu 1. Bhazi redu rinotakura vanhu 65, hamuna standing, inotenderwa mubhazi. Haleluya. Tinokumbira macoordinator vachengetedze izvozvo zvatinotaura mukati menzvimbo ino kuti parege kuva nenoise. Haleluya. Ndinokumbirawo pasati tasati tasvika panguva yeboard viewing, tiri kumhaisana nenguva, ndinokumbira one wefamily ane zvaanoda kutaura, ma-announcements, ma-directions nezvese zvingada kutaurwa, kuzivisa vanhu panguva ino kuti tichafamba sei. Wefamily ngauye. Tinotenda, ngativaomberere maoko vachiuya. Makasimbere vanhu vaMwari, toda kutenda. Tichangopa ma-announcement. Tichibva pano tichananga kuZimri Park. Ndanzwa kuti program ino is being live streamed. Saka kune vari kuona tichaenda kuZimri Park panamba 5535 Platinum Drive. Ndokwa tichaenda, tichangomira zvishomanini. Short service, just a prayer. Nevari kusara vachangoita board viewing, tobata todzika kumusha. Departure time yedu tikutarisa 11:30 tinge takusimuka kuenda kumusha. Kune vachada kuteera kumusha, tiri kuenda kutanda. We use Mutare Road. It will be 136 k's kusvika paHeadlands. Then you turn left, you take Chendambuya turn off, 5 kilometers. Then muchaona na signpost yakanzi GMB Chinyudze, inenge ya Dusty Road, chafamba 65 k's Dusty Road. So kuna vari kuteera chashandisa Mutare Road, 136 k's from Harare kusvika paHeadlands. Then you turn left, inonzi Chendambuya Road. Muchangofamba 5 kilometers chete muChendambuya Road, muchazoona signpost yakanzi GMB Chinyudze, ndio yamuchazotora. So muchange muchiona nzvimbo dzakaita se muchapfuura paChiome, Goakoa, Maparura shops, Gomba shops. So kuno vari kuteera vachazofamba vasiri muconvoy, munofanira kungoziisa mamakazi iyaya Chiome, Goakoa, Maparura shops, mune muri right direction. Then mapfuura paGomba shops pane 10 ofa muchaona kuright pakanzi Dziwema family residence, ndio yamuchatena nayo. I think ndizvozvo zvandinazvo. Then imwe program yese yemangwana tichazenge tichiziviswa taakumusha. Tinotenda. Tinotenda nema-directions atapuwa. Saka ndinotenda munhu wese abata ma-directions iwayo kuitira kuti tifambirane pamwe chete. Uyezve tinotenda kuti basa richabatwa zvakanaka kwapichaenda. Mafundisi vachatungamirira. Tinokumbira kuti Mwari vakuitirei zvakanaka, mubate basa iroriri. Then tine table yedu iri panze apo yemuzukuru. Tinokumbira kuti hama muchibuda muno mopfuura nepatable ipapapa muchinyora manotice and everything. Pane munhu akaasista ipapapo zvinozo-uploadwa zvichibatana nesystem iri mukati menzvimbo inoi. Saka pane mukomana ari patable iri panze apo, mukaenda ipapapo anokubatsirai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ameni. Right, tinokumbira vanotiimbira panguva ino tichisira nguva kuna Miss Gavaza vachitivhurira kuti hama dziri panapa vaite board viewing. Saka tichafamba tichibva panze neukokoko tichiuya nepapapa tichiona tobva tabuda nedoor iri. Saka tichatanga nevari kunze, vachiuya vachiona tozopedzisira nevari mukati. Saka row ichatanga kune vari mukati ndeye kwekupedzisira zvakare. Saka regai tisiye nguva ino vambotiimbira vaya vanga vachiimba zvakanaka chaizvo varambe vachiimba, Mwari achivaitira zvakanaka. Ameni. Saka vari panze ndinokumbira mutange vari kumasure chitouyai. Miss Gavaza vakutitungamirira panguva yeboard viewing. Ameni.
We now bring this stream to a close. Thank you for joining us today from wherever you are in the world. Your presence, even remotely, was a source of comfort and strength for the bereaved family. As we conclude, we honor a life lived fully, a spirit that touched so many, and a memory that will forever resonate in our hearts. The family deeply appreciates your support, your love, and the kindness you have shown during this difficult time. If you'd like to leave a personal memory or message of condolence, please find the dedicated tribute section below the stream. Your words will be a cherished keepsake for the family. On behalf of Muzukuru Funeral Streaming, we thank you once more for connecting with the family today.